Mangwanani, mangwanani akanaka ekwamuri mose. Siyanibingelela, siyanamukela, tinokuchingamidzai mangwanani ano pachirongwa chenyu chaSisi Melis Diaries muno mumafacebook matinenge tichidai kudzidzisana, tichitaudzana, kuvaka nokuvakurura, kutsvaira, kusuka nokugadzira mafungiro edu, mararamiro edu namabatiro edu savana veZimbabwe. Ndoda kumbotora chinhano chitoko-toko ndimbotsveyama zvishomanene, ndimbohwereketa nemi kwatimbotaudzana nenyaya yokukosha kukosha kwechivanhu chedu, kukosha kwechivanhu chedu, rupandi gunotambwa nechivanhu mukati mokurarama kwavanhu. Hakuna vanhu pasi penyika vasina zvikaranga zvavo. Hakuna vanhu vasina zvavanoita savanhu vanogarisana munharaunda dzakasiyana-siyana. Vangava varungu, vangava maChina, vangava maAmericans, vangava chero kwamunoenda vamwe navamwe vana mabatiro avanoita. Chinoitika vana veZimbabwe ndechokuti mukanzwa muchinzi kwai chivanhu hachina basa, munhu unotaura mashoko iwawo haasi kutaura chokwadi nokuti hakuna panogara pausingaiti chivanhu chakasiyana. Kana vachiti chivanhu hachina basa vanenge vachireva kuti chirungu ndo chine basa. Munenge muchinzi rashai izvi mubate izvi nokuti zuva rinondovira musi waunenge uchata uchachata sei, musi wamunoviga munhu washaika munomuviga sei, pamunovaka dzimba dzenyu munodzivaka sei, pamunodla munodla sei, zvamunopfeka munopfeka sei. Munofanira kuhwisisa kuti chivanhu makoshere acho chinoita kuti pfungwa dzavanhu dzishanduke pamabatiro avanoita vachitanga kubata samadzidzisigwe avanenge vaita. Naizvozvo munhu mutema akarasha chivanhu chake unenge akugamuchira maitiro anoita varungu. Taakuda kuita michato yechirungu, taakuda kurapwa zvechirungu, taakuda kurarama zvechirungu, taakuda kupfeka zvechirungu, taakuda kutaura chirungu, zvose zvongowanda chirungu mukati. And ukaona wasvika ipapo mari yako yaunenge wavunganidza iya unosvika uchitenga chivanhu cheimwe nyika. Namamwe manzwi unoti handina basa nechikaranga, I have nothing to do with all this culture. Me, I'm a liberated person, I'm living what, what. Wapedza ipapo mukomana wavuya paya, I love you, I love you. No, you must kneel down. You must kneel down and put a ring on my finger. Okay. Kana takutoita kneel down and put a ring on your finger, chirudzii ichocho chokufugamisa munhu achikupa ring muchigumwe? Chirudzii chaita kuti muchindotsvaka mahoru ama 200,000 muno muSouth Africa, ma 300,000 vanhu vachitsvaka zvimahoru zvokundoita michato? Chirudzii ichocho? Zvino muchato wamaakuita wechirungu uyu hachizi chivanhu chechirungu here ichi? Iwe unonzi rega chivanhu chako zvamunenge muchimanyira kuita michato yechirungu. Makambovona varungu vachimanyira kuita michato yechikaranga? Wovona kuti kwamunotizira ukoko nokwamunomanyira ukoko munongodzoka paya pokuzoti kupera kwezuva munhu unofanira kuchata. Kunzi tomuchatisa sei? Tomuchatisa zvekuchechi, tomuchatisa zvechirungu kana tomuchatisa zvechikaranga. Pose at the end of the day zuva rinondovira okusalayo umuntu ufanele ashade. Nxa ulahla isiko lasekhaya, ulahla imvelaphi nensusa yakini ekhaya, uzozithola ususenza iy'mfanelo nemikhuba yamanye amazwe. Nemamwe mawi hazvigoni kuti ungati I have nothing to do with culture. Hakuna munhu une nothing to do with culture. Zvaunoti iwe handina basa neculture, ndiwe unotambura kudarika tose, nokuti zvose zvaunoita zvakubatana neculture yavamwe vanhu. Nokuti colonialism benefits from the colonized to sponsor the project of colonialism. Tinotora mari dzedu dzatashandira, dzatabudira ziya, kundopa varungu kuti tiite zvinhu zvechirungu. Mugovona ugwere hwatinotenga hwava hugwere hwechirungu. Mugovona nhamo dzatinotenga inhamo dzechirungu. Mugovona zvikwereti zvatinopinda pazviri zvikwereti zvechirungu. Tichigwa nokuita zvinhu zvavarungu izvozvo zvisina maturo, zvisina maturo. Zvimwe zvatava kuvona mazuva ano izvi zvinosemesa. Zvinosemesa, asi vanhu ukoko kune zvinosemesa zvinorutsisa izvozvo. Ndo zvatoda kufamba tichinokora tichinokora zvinenge zvarashwa navarungu. Ndozvatofamba tichinokora chiti zvakanaka, ndo mabatiro atinofanira kuita. Ndozvatino, this is how the modern society looks like, this is how the civilized people looks like. Mirai kupaparika, vana veZimbabwe, muchifamba muchingonokora marutsi edzimwe ndudzi. Vamwe vanenge vazviisa mumadustbin, imwe moenda mumadustbin avarungu umomo, ndomusvika motsvaka mogadzira mogadzira mamenyu enyu nesvina yavarungu. Svina yavarungu inozodziwa vanhu vatema kungonzi nokuti vanhu tine hwaro hwedu, tine nhoroondo yedu, tine razuro redu rakanaka zvokuti hatifaniri kusemesewa nokusembugwa navanhu vasina mabvi vachititsokotedza kuita chitsika dzavo dzisina kunaka. Mbuya washa nomukwasha vonovata mumachira mamwe, kunzi ndo civilization iyoyo. Ndo kudzidza ukoko, ndo kudzidza ukoko, kuita zvinhu zvinosembura kudero, zvinhu zvinosemesa kudero, vanhu voti, "Ah, no, this is how the civilized people live, there must be no difference." Ah, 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 ah. Vanhu veAfrica, zvikuru sei vanhu veZimbabwe, mwoyo wangu unopisa chose nokuti mafariro amunoita chirungu akadarika varungu pachavo. Mafariro amunoita zvinhu zvechirungu anodarika vechirungu chaivo chaivo. Tarirai kuti mari yedu tinotora tichipa vanani. Tarirai kuti tsika dzedu dzatakuita itsika dzanani. Tarirai kuti mangwana redu ratinoti tinaro kuyosalani ngempela, kuyobizwa ngesiNdebele kuthiwa kwakhala nyonini, kuyosalani ukade selala eziko kangako. Imikhuba nesintu nokuphilisana kwahle kwabantu sokungamanikiniki anyanyisayo kangaka. Abantu bahambe emgqonyeni kedoti yabelungu, bafika bachuthe bacuthe, badle ke, badle amahlanzo ezinye izizwe. Isizwe nesizwe asibe nembeko, isizwe sibe nemikhuba yaso, nendlela yaso, nesiko laso. Siphilisana kanjani njengabantu abakulo mhlaba, umhlaba wakithi eAfrika? Tsika dzechikaranga dzakanaka, itsika dzinotidzidzisa kwatinobva, itsika dzinotidzidzisa mararamiro ataita, itsika dzinotidzidzisa kudya kwedu kwechikaranga, itsika dzinotidzidzisa mishonga yedu yechikaranga, itsika dzinotidzidzisa zvakare marimiro atinoita mbeu dzedu dzechikaranga, nhumbi dzedu nehazu dzedu, ukama hwedu namagariro edu, mabatanirano atinoita, machengetedzero atinoita mitupo yedu nezvidawo, ukama hwedu nougaridzano, ushe hwedu nenyaya dzomweya dzedu dzokuraramisana, kugona kutaudzana, kugona kutaudzana nemvura, kugona kutaudzana namakomo, kugona kuvuchirana, kugona kugarisana nokuraramisana. Izvi ndo zvinotipa midzi, izvozvo zvinotipa udzamu nougaro hwedu, nokuti ndo kwatinobva isu vana vanyamunhu. Hatingamiriri kuudziwa nomunhu unobva pazhe kuti muri vanaani. Isu tiri vana vapano vobwo, tisu vobwo vagari vapano. Nhoroondo dzedu namararamiro edu hatidzidzisiwi navarungu kuti tinorarama sei, kuti vana vedu vanobetsegwa sei, vana mungozva vedu nechembere dzedu dzinotibetsera panyaya dzemidwifery nokubetsera vanhu vabetsegwa, kuti mukaranga unobetsegwa sei. Isu takaberekwa seri kwemukova, isu vana Jeshu hatina kubayiwa mavaccination. Isu takazobayiwa mavaccination seri uko, tiri kunzi mwana haangaendi kuchikoro kana asina kubayiwa. Takatofosewa kuti tigobayiwa, asi ndandisingagwari, ungondobayigwa kuti upindewo muchikoro uchinzwa. Ndo nyaya yecolonialism, kuti vakatotora zvinhu zvacho ndokundopfigira mberi, kuti kana nxa ungayenzanga lokho ngeke ufinyelele lokho. Unongorapa munhu, munhu usingagwari here? Iwo hugwere hwatakavudziwa kuti kungai kuno vaccination, vaccination, vaccination ndechii? Vaccination yacho munongovaccinata rusvava, chana chichangoberekwa hachigwari, chiri right. Bayai jekiseni, nderechii jekiseni? He, tinovaccinata, muchivaccinata chii? Zvimwe zvinhu zvinofanira kuti timboita researchivo, nokuti zvimwe zvakagara zvangonzi ngazvichiitiwa maitigwe iwawo. Tose tava nousimbe hwekutanga kubvunza nokubvunzurudza kuti tinozviitirei, tinozvibatire chii. Vanhu vakatofamba muparamende, vakafamba muparamende vachitevera svimbo, vachitevera svimbo. Isvimbo yani iyo? Svimbo yaqueen, svimbo yaqueen wekuBritain yamunenge muchinzi mutevere. Moenda kumakoti edu, wanikwe zvivadhara zvako zvakapfeka zvimawigi, zvimawigi zvinoshinya, zvimawigi zvozvo. Ee, tisu vana jaji vakapfeka namazihazu nama ee, ndo this is legal system. Oh, can we stop a little bit? Tingangomira, tingambomirawo here vana veZimbabwe kuti zvimwe zvinhu zvatinoita izvi zvinorevei, zvakamirirei, zvakanzi nani zvigodai? Chii chaita kuti isu tirashe mararamiro ataita tichiona sokuti the legal system, the educational system, the pharmaceutical system, the entertainment system, the clothing system, the food and beverage system zvatadzidzisiwa navarungu ndo zvava nani kudarika zvedu? Vanhu vava kupenda kumeso, vanhu vava kuita kudya mapirisi okutsvuka. Saka nyaya iyi, zvimawigi nezvimawigi zvinoshinya, zvimavhudzi zvemaIndia, zvimavhudzi zvemaPeruvian, 15,000, 15,000 kutenga vhudzi reumwe munhu. Vhudzi upenyu hweumwe munhu. Wotora svina yeumwe munhu, wosvika wotungira mumusoro mako. Mungwarire, vana veZimbabwe, muchaita zvipusha, muchaitsvaka mweya yesvina nezvinhu zvisina basa, muchirasha zvinhu zvenyu zvechikaranga. Ye, I got this expensive lotion I'm using. Ono tarira kuti akagadzirwa nei, uone kuti maplacenta avamwe vana iva vanenge muchizora, muchizora maplacenta avamwe vana, muchiti kwai mapirisi, muchizora muchiti kwai mapauda okugadzira kumeso. Zvine svina izvi. Tabvako kuchirungu, kumaBritain nokumaAmerican, takagara navo. Zvatinotaura izvi hakuzi kufembera fembera, ndo zvokwadi yatinokuudzai, vana veZimbabwe. Dzokerai kumasvuriro, tarirai sure kwamunobva. Bhekani emva lapho eniphuma khona. Zigqajeni, bantu basekhaya, nesiko nezinto zenu. Ningahambi nibuthelela imfucuza nokungcola kwamanye amazwe. Hakulungi lokhu. Kana tasvika kumusoro, muzotaura ai nechitendero chepazhe ndo chiri nani. Now I believe in Jesus, I believe in Jesus, and anyone who does not believe in Jesus, that person is a demon. Veduwe, veduwe, mugotarira zvidhori, mugotarira zvimarozari zvinenge zvakasengwa, mutarira zvipiyaniso zvinenge zvakaturikwa pahuro napazheve, kwai ndiye Jesu iyeye. Vanhu mutarira zvidhori zvinenge zvakaiswa muchechi, kwai iye ndiye Jesu, ngatifugami tinamate. Vanhu vachifugamira zvidhori, konzi tinonamata Jesu. Ndokugwara ukoko, ndokugwara kukuru ukoko. Ukavona wabahwa namadzangaradzimu echitendero chavarungu, haubetsereki, haubetsereki, nokuti uchatora 15,000 mupiro uchindopa mufundisi, mai vako, mai vako vachimwa, vachidya, vachiseva sadza nomunyu. Iwe nokuti unoona sokuti ukachengeta mufundisi, wachengeta mufundisi, chokuti Mwari, Mwari vachakutarira zvakanaka. Tatibona indoda iphilayo, saka ithatha ishumi 15,000 rand iyonikeza umfundisi. Unina, uyihlo nonyoko bayahlupheka lapha eCholotsho, bayahlupheka lapha eGwanda, bayahlupheka lapha eChiredzi. Wona uthatha imali uyonikeza abafundisi. IBhayibheli ithi yona umuntu ongakwazi ukuwondla nokugcina unina nonyoko, unina noyihlo, uyihlo nonyoko, uyisilima esidlula umuntu ongakhonziyo. Ibenzi munhu unogona kuchengetedza chechi achikoniwa kuchengetedza mai vake nababa vake. Unoona kuti munhu iyeye kwai nebhaibheri is worse than a non-believer. Svina munhu iyeye. Ungana hande kuchechi, hande kuchechi, achechi mazuva ano dzakavhagwa zvino. Chechi, chechi yako ndimai vako, chechi yako ndibaba vako, chechi yako musha wako, ndo chechi chaiyo chaiyo iyoyo. Ukaona ugona kuchengeta ipapo, ndo chirungu, charity begins at home. Musama ye mufundisi, mufundisi, mirai nacho pano, mufundisi, mufundisi. Tabvako kakumachechi tashondako makore awanda. Mufundisi, mufundisi, madzimai acho kuti uya kutogarisa magaro divi rimwe. Iye tibuchire mufundisi, tibuchire mufundisi. Iye munoda mvura here yekumwa? Kutozvitsivamisa pasi pamberi pamufundisi. Ibva pano, enda unofugamira murume wako. Mungada kudzidza kufugamira vafundisi musingagoni kubata misha yenyu? Ndo zvamakadzidza izvo, kumanyira kuzovuchira nokupa vafundisi mvura. Baba vakumba kwako wavapa mvura yekumwa, wavapa mvura yekugeza, wava ainyira baba vakumba kwako? Zvamunoda kuzvitsivamisa pamberi pevafundisi. Umuntu aihlonipha, hlonipha bafundisi. Ayenza imihlola, aze aguqe phansi, aguqe phansi, aginqilike, aginqilike umfazi omdala, ngoba nangu, nangu ukhuluma nomfundisi. Ukhuluma nomfundisi into enjani, uyehluleka ukukhulumisa indoda yakho? Ukwazi ukuguqela umfundisi, usukwazi indoda yakho, kwazi ukunikeza umfundisi umnikelo, unyoko usumnikezile imali. Moyo kutogwadza kana apa mai mari, moyo unogwadza. Ndavapa, ndakakutumirai $200 musiya, yakaendepi? Yakapera nje. Kutoverengera mufundi mai vako mari yake wakatumira. Wakambobvunza mufundisi, mari yandakakupai yakaendepi? Usukuwabuza umfundisi kuti imali engunikeze nake yapi. Musapaparika muchidzingirira zvinhu zvevarungu zvisina basa. Chengetedzai chivanhu chenyu. Vara rinoti avelungu, velungu pachindevere chaipo chaipo chizulu havazi velungu, vanonzi avelombi. Valombi ndo vara rechikaranga rinoti kuromba. Kuromba ndokutora nhaka, ndokutora upfumi hweumwe musha, mosvika motora midzimu yokoko moitapa, moiromba. Kunonzi nechindevere kunonzi kulomba. Saka zita ravarungu ravo rechikaranga rakare rainzi avelumbi, zvichireva kuti varombi, varumbi, varombi. Vakaromba tsika dzedu, vakaromba mari yedu, vakaromba pfuma dzedu, vakaromba nyika yedu, vakaromba utano hwedu. Ndo varombi, havazi varungu. Aa, balunge nini bona beba ngabalombi. Abelombi abakazi babe ngabelungu, ukuthi sebelungile. Abakalungi ngoba basalomba. Havakarungi, havasati vanaka nokuti vachiri kuromba varungu. Saka musadana kuti kwai varungu. Hakuna chinhu chinonzi murungu. Varombi, varombi, not valombi. Ndo zita ravo chairo chairo, zita ravarungu. Vanonzi varombi, vanoromba tsika, magariro, mazvibatiro namararamiro avamwe vanhu kuti vagogona kuwana vupfumi nenhaka dzavanhu ivavo. Vathathela abantu ilifa labo, vathathela abantu ubuntu babo, bathathe baphuce isiko lasekhaya. Vanonzi varombi, varombi. Yes, ndo zita ravo chairo chairoro. Vapambe pfumi, vanopamba, pamba, kuba, asi kuromba ndo chaiko chaiko. It's witchcraft of the mind, it's witchcraft of African spirituality which has resulted us in this mess. Takarombewa savanhu vatema, dzidza izvozvo. Takapuwa mufuhwira wechirungu, weshuga, mufuhwira wezvimakeke nei nei nezvimadhiresi, vona zvimeketu nezvimhete nei nei. Chibatai apa, batai apa, zvamunoita izvi ndezvemweya wesvina, chiitai izvi ndozvinomweya kwa. Ndokunonzi kurombewa ukoko. Varombi, varombi. Chirega kudana murungu kuti murungu kubva nhasi kuenda mberi. Zita ravo chairo chairo abalombi, varombi. Ndo vanoromba madzinza, vanoromba, vanoromba mweya yeZimbabwe, vanoromba tsika dzedu, voisa mifuhwira yavo kuti vagowana simba rokutitonga nokutitorera mari nokutibira nokutiuraya. Saka zvakafanana chikaranga nechindevere nechizulu, tese tinongova chinhu chimwe. Kuna ndevere kuno vanoti aba, aba lombi, nokuti tsika yacho inonzi kukulomba, umulombi, munhu une chikwambo, mulomu, murombi une chikwambo. Varungu vane zvikwambo, ndo zvavakatipa izvi, zvakazobudisa kuti tichiguma tava vanhu dzangova hari dzafanzirofa, vangova mazuro akapinda nyoka, kwakungowanza nhoko pachitovo cheshindi. Mabatiro ataakuita akutefa. Ndandichida kukumbira kuti vana veZimbabwe chimboitaiwo zvakanaka zvokwadi, mumbofariravo tsika dzenyu, dzvarai miti yenyu, remekedzai madzidzishe enyu, remekedzai vabereki venyu, rerai vana muvutsvene, betseranai pamunenge muchitambura, itai humwe, itai mushandira pamwe, mwisidzanai, raramisanai. Ndo vupenyu chaihwo chaihwo hwatinokukumbirai kuti mukadiridza midzi yenyu, michero yenyu muchakohwa. Asi mukapisa midzi yenyu, mukapisa midzi yenyu, mavuraya miti yenyu. Saka dzidzai kudiridza midzi, dzidzai kudiridza midzi, nokuti mumidzi umu ndo mune midzi, midzi yedu ndo midzimu yedu, ndo kumasvuuriro kwedu, ndo kwatinotangira ukoko. Dzidzai kuremekedza midzi yenyu, dzidzai kuremekedza kwamunobva, dzidzai kureme kwawabva, kwawabva siya chibwe, kwaunoenda irima. Savanhu veZimbabwe ndokukumbirai chose chose chose. Zamai kuchevuka mutarire sure kwamunobva kuti kwakamira sei tigovona kuti ramangwana redu tinorivaka sei. Ndo chikumbiro chandandinacho nhasi panyaya yedu yechikaranga, panyaya yedu yamasvuuriro, panyaya yedu yamabatiro, panyaya yedu yokukoshesa kwatinobva, nhoroondo dzedu namabatiro edu. Ngatirege kurasha chivanhu chedu tichimanyira zvinhu zvavarungu. Chirungu chine chirungurira. Chirungu chine chirungurira. Batai zvishoma zvishoma apa zvishoma apa zvishoma. Musapaparika kundonokora zvose. Zvimwe zvacho isvina. Isvina dzaverungu, dzava, dzavarombi. Isvina dzavarombi yekun'ola kwavalombi. Ndinotenda. Regai tichimbomhanya timboreve nhema mumastudio mumatanzi timbozotaura. Ivai nezuva rakanaka mose tinokuchingamidzai. Fonerai vana baba venyu, fonerai vana mai venyu, imbodlaivo sadza negusha nhasi, modla nechimukuyu, moisawo mutetenegwa wenyu. Dlai zvakanaka, vatai zvakanaka, raramai zvakanaka, batai tsika dzenyu nekuti ndo midzi yenyu kwamunobva. Ndini Maponga Jishu, chihwe chitidza chinokwigwa navana man'a vari pedu vanotamba nacho. Mutambo uri paruware vana chigara mabwe matanda anovora. Hwira miti yasvesve chiwere chiramba kusesera mupona ngokuba vane mazha kumagaro. Chirerana vane vevanji tisu vehwedza hwira miti yasvosve vacheri vemhangura navapfuri vayo. Tasu tisu vana hwira miti vana mahobi vana mahomu homu. Ee katisu vanopembera namachira machere pavari zvakare tozowedzera ipapo. Ndini hwira miti yasvosve ranhasi ravira nguva dzanguvaira regai timbohwirira timboita chidididzire chigume gume kudya kowafa timboreve nhema mukati menyika dzimu.